Hello guys, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai ma-secrets nema-confessions. So guys, I'll put a link in the comment section. This link will take you straight kune imwe YouTube channel. Channel iyi ndiye vamwe vanzvadzi vedu. She always listen to this channel. So please, let's try to support her so that her channel can also grow. Ava sisi vedu ava vari kuChina. She will teach you kuti ma-documents anodiwa kuti unge uchikwanisa either kunodzidza kana kuti kunoshanda kuChina ndeapi. So let us support one of our own. Vadiwa vatereri rekaiti vatapinda muma-confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello Nashi, can you please hide my identity? Inini ndine mushonga, asi mushonga uyu haunditendedzi kuti ndinge ndichipfeka zvipfeko zvemukati. So now I'm actually confused kuti what is going on. I think kuti ndine Mhiko dzandakachikora. Inini ndiri mukadzi ane 43 years uye ndiri single mother. Inini neshamwari yangu tine business redu flea market mu-CBD. Tinoitawo zvekutengesa bhutsu dzekuMozambique. Now inini neshamwari yangu takazopfurirana kuti tiwedzere business nemushonga tikwanisewo kutengerwawo, because pane zvainge zvava kuitikawo pabusiness redu. Tainge tava kusambotengerwa kana kuita sei, we were struggling. Then ndipo patakazotanga kunzwa marumors kuti pane umwe mukadzi ainge auyawo akavhurawo flea market yake. Mukadzi uyu ainge achinzi iye ane mushonga wemudano. Saka kana makastoma akangopinda muarea matine maflea markets edu, makastoma aingozara patable yake. Saka zvakazokonzeresa kuti vanhu vafambewo vachitsvaka mishonga yemalaki. Handisiri ini chete neshamwari yangu takaenda tikanotorawo mishonga iyi. Vanhu vakawanda vakaenda vakanotora mishonga iyoyo kuti vakwanise kuwanawo makastoma, because competition yacho it is too tough. Takazoti tanohodha takatsvaka imwe ng'anga iyi yakabva yati iyo inokwanisa kutipa mushonga welaki nekuita mari. But zvinhu zvacho so mukomaka hatina kunyatsobudirwa pachena, takangonzi mushonga uyu mushonga welaki. But shamwari yangu yakamboramba ikati, sisi tisati tauya kuno kuMozambique ndakafonerwa nevamwe bamunini vangu. Bamunini vacho ava vanoitawo zvekusvikirwa. Hanzi vakafona vakati, mwanangu, ndizvo zvawafunga here? Wadi wafunga nepamwe, because zvinhu izvi zvauri kufunga uchakwanisa kuzotambudza dzinza. So at that time iye haana kukwanisa kunyatsonzwisisa kuti vainge vachireva kuti kudii. Saka patakada kupiwa mafuta awa ainzi ndeelaki, iye shamwari yangu yakabva yatanga kuramba. Ng'anga iya nekudawo kwemutauro, because ng'anga iyi ndeye kuMozambique, hatina kukwanisa kuzonzwisana zvakanaka. Yakabva yatanga kutiita rafu kuti already matoona zvamaona hazvichaiti kuti murambe mafuta awa. Inini handingasari nemafuta awa, because kwandiri mafuta awa atova mafuta enyu. Saka akazosara neni anokwanisa kuzondinetsa, munofanira kuenda nemafuta iwawo. Takabva tatanga kutotukana inini neshamwari yangu iya, because inini ndainge ndichimushingisa ndichimuudza kuti hapana kana problem, awa angori mafuta, because tainge tichiudzwa kunzi mafuta iwawo mafuta egwai, haana kana chimwe chinhu mukati. But shamwari yangu yainge ichiramba. Inini ndakabva ndamutiwo, asikana, handiti muri kungonzwawo zviri kutaurwa pano, zvanzi tichangopiwa mafuta awa elike. Kana imimi muchinzi hamusi kuda, ndinokumbirawo kuti mungondipawo mari yangu yose yatakatanga nayo business, because mari iyi yestudy ndini ndainge ndakaitsvaka. Iye akabva ashayawo mari iyoyo. Ndikabva ndati so it's fine, sezvo zvanzi isusu tiri mapartners, kana tichitora mushonga uyu welaki tose tinofanira kunge tichishandisa mafuta iwawo. Ndiko kuzotora kwatakaita mafuta iwawo tikadzoka kuno kuZimbabwe. But tava kubuda takabva takomekedzwa kuti hatifanire kunge tiri vanhu vekuti tinenge tichipfeka mapenzi. Inini ndakamboda kuzviramba nekuti ndakafunga kuti kana ndikazoenda kumaperiod ndinozozvifambisa sei. Asi takazopiwa chimwe chinhu chainge chakasoneredzwa kunge dehwe, but chakasoneredzwa, asi takazopiwa rimwe dehwe rainge rakasoneredzwa sekunge ipendi remunhukadzi. Zvikanzi awa kana muri kumazuva enyu ndiwo amunopfeka, asi hamutendedzwe kuti munge muchienda kubasa kwenyu. Munofanira kunge mugere pamba kusvika mapedza kugeza, because munenge mune tsvina. Kana ukaenda kubasa kwako uchigeza unonopa business iroro munyama, sezvo muri vanhu vekuti muchange muchizora mafuta awa elaki.
ndakambochovha zvimwedzi ndichiedza kutevedzera mhiko iya, ende iyo shamwari yangu iye ainge achindiudzawo kuti ari kutevedzera mhiko dziya, but taigara tichiseka kuti mhepo kuzasi kwasikana inini ndanzwa, because wainyazonzwa kuti nyaya iyi yekungogara usina kupfeka kana bhurugwa mukati, mhepo yainge ichingopinda 24/7. ini ndakapedzisira ndava kutotambudzika nengobhani. Takazotomboenda tikanotsvaka makwande emupfura because mhepo yacho yainge ichipinda mudumbu yainge yakawandisa. Then amai vangu nyakundibereka vainge vagara zvavo vachirwara, vairwara nechirwere cheshuga. So there was this other time tete vakangouya nekubasa ndokubva vatoti muzukuru pinda motikari. Tava motikari vakabva vati atikumboenda kumusha, amai vako vandifonera vakati vari kuda kutaura neni, saka ndangoti regai ndipfure ndichikutora. Ndakatomboramba ndikati tete, ko madii maita kuti ndidzokere kumba ndimbonogeza. Apa ndainge ndichitya because mazuva angu ekumaperiods ainge ava padhuze, but there was no option because tete vakabva vaita nharo. Ko inini ndaigozivei kuti amai nyakundibereka vainge vatofa. By the time yatakazosvika pamba ndichiona vanhu vakaungana, I think stress yangu yakabva yangokwira, ndikabva ndatanga kutoenda kumaperiod, and maperiods acho andakaita that day it was just too much. Ndaiita kutsvukisa nyangwe sketi, ndaiita kuyerera ropa rainge rakawandisa. Ndakabva ndapfeka trouser imwe tracksuit yangu yandainge ndakangosiya kumusha ikoko nezvimwewo zvidhende zvandainge ndakatakata ndikapfekera kuzasi kwangu, but ropa randainge ndichibuda rainge rakawandisa zvekuti pasina kana time ndakabva ndatospoila trouser iya re-t-shirt. Pandakaona kuti ndainge ndaspoila trouser tracksuit, ndakabva ndaona kuti pana pandisina kana option. Nyaya yatongovapo ndeyekuti ndichingotenga mapads, nekuti kunyangwe pendi chairo rekuti ndinokwanisa kuchinja ndainge ndisina. Ko ndaizoita zvekuita sei naipa vanhu vakazondiona ndichispoila matrousers kudaro. Ndakangoti ndichingobva mukutenga mapads aya, hana yangu yakatanga kurova zvisingaiti. Ndaidikitira semunhu ainge ava kuda kutofenda. Ndakabva ndafonera shamwari yangu, iye akabva ati shamwari usambopfeka zvako mapads iwawo, wadii wangodzoka kunoku kuHarare. Ndakabva ndamuti shamwari, how do you expect me kuti izvezvi ndingokwira ndisina kana kuoneka ndidzoke ikoko kuHarare? Apa amai vangu vachangobva mukufa. Handiti hama dzinobva dzati ndini ndakonzeresa rufu rwaamai vangu here, but iye akabva ati wadii wafunga kuti chakakosha chii, rufu rwaamai vako here kana kuti zvinhu izvi zvatakanotora kuMozambique zvipanduke? But inini ndakaona kuti ndainge ndisina option. Ndakabva ndangopfeka pedi riya, ndikabva ndamuudza kuti waona kuti hapana kana zvaiitika, because there was no sign yekuti zvinhu zviya zvainge zvapanduka. Zvadaro ndakabva ndadzokera hangu kumba kwangu. Hapana kana kuzombopera masvondo, mwana wangu akabva atanga kubuda ropa mukanwa, but ropa iri rainge richibva mukanwa rakaomarara. Mwana wangu haana kana kutora nguva, akabva atanga kutemwa nemusoro, ndokubva tamuendesa kuchipatara, akabva angoshayika. Ndichiri pakati pekuchema mwana wangu, shamwari yangu yakazondishanyira, but akauya ari iye nabamunini vake vaya vanoita zvekusvikirwa. But chakandinetsa ndechekuti bamunini vaya vachisvika havana kana kumbogara pasi, vakabva vangomira vakati chimbouya kunoka mwana wangu, ndiri kukumbirawo kutaura newe. Saka ndakabva ndangosimuka kubva pandainge ndigere, ndokubva taenda tikanomira kwedu tega. Tainge takati inini, bamunini neshamwari yangu. Asi chakandinetsa ndechekuti bamunini pose pavaitaura neni vaitaura sekunge vari kutaura vachizevezera. Mune rumwe ruoko vainge vakabata chimwe chibepa chainge chiine bute, then vaita vachitswinya bute riya vachiita sekunge vari kurimwaira pasi. Ininiwo at that time I was so stressed kuti zvese zvainge zvichitaurwa neshamwari yangu handina kana kumbozvisa musoro. Chandinorangarira shamwari yangu akangoburitsa mari akabva ati vasawira, do you still remember kuti paya patakatanga business, takatanga business riya nemari yenyu, saka mari iyi muchiona ndichiuya nayo ndangoti ndiuye nabamunini vangu ava as a witness kuitira mangwana. Inini ndafunga kuti ndimboenda kunotsvaka basa ndiri kuSouth Africa, saka ndoda kuti ndikudzorerei mari iya yatakatanga nayo business nezvese zvatava nazvo. Flea market yenyu munokwanisa kutora because ndine zvimwe zvinyowani zvamuka kuSouth Africa, saka kuti ndirambe ndichikontinya neflea market inini handichakwanisi. Bamunini vaya ndichitambidzwa mari vakabva vandipa chimwe chainge chakaita chiruva, ndokubva vandibvunza kuti mwanangu, mari iyi yawatambidzwa nemwana wangu unoigamuchira here? Pindura kuti hongu kana kuti kwete. Ini ndikabva ndati hongu baba, ndinoigamuchira mari iyoyo. Vakabva vati
zvakanaka mwanangu. Vachitaura neni kudaro vakabva vanditambidza kamwe kainge kakaita kunge kaplastic, so mukati maiva nechimwe chiruva chainge chakaomeswa, ndokubva vati kumwana wavo, zvawadai wagona mwanangu, kwauri achava manake, hakuna kana chichazokutambudza. Ndokubva vatooneka vakabva vaenda. Later on umwe munin'ina wangu ainge achitotsvaira hake bedroom yangu, ndokubva azosangana nechiplastic ichocho, akabva andidaidza akati, sisi, ko ichi chifumuro muri kuda kuita sei nacho? Kasi muri kususpekta kuti mwana pane akauraya mwana here? Mumwoyo mangu ndakabva ndangoziva kuti saka vanhu vaya paya pavakauya vachiita sekunge vari kundipa mari, shamwari yangu ichiita sekunge iyo iri kuenda kuSouth Africa for good, vainge vachida kuti zvinhu zviya zvatakanotora kuMozambique zvingofesana neni chete. Shamwari yangu asati aenda kuSouth Africa ainge achitaura neni mune zvakanaka-naka. Nemusi wakatoenda kuSouth Africa aitotaura neni kusvika azosvika kwasisi vake kuDurban, but from there on ndinoona sekunge akabva atochinja WhatsApp yake, because all along ainge achishandisa WhatsApp yemuZimbabwe. I think kuti akabva angotanga kushandisa nhamba dzekuSouth Africa ikoko, haana kana communication yaari kuita neni. Mukoma Nash, I am so worried because zvaizvezvi kune umwe mwana wehanzvadzi yangu, but hanzvadzi yangu iyi iri kuSouth Africa. Mwana iyeye ndini ndinaye kuno, but ari kurwara achibuda ropa. Anongobuda ropa mumuromo, sometimes anombobuda mumututu, dzimwe nguva anombobuda ropa rinenge rakagwamba nemunzeve dzake. Saka ndava kutya kuti nemafiro akaita mwana wangu, mwana uyu wehanzvadzi yangu anokwanisa kuzongosangana nedambudziko iroro, ende ndiri kutya kuti zvinhu izvi zvikaramba zvichingoitika, vana vacho vari mumaoko angu, ndinokwanisa kuzopesana nehama. Iniwo handina kana hama yangu yandati ndaudza kuti ndainge ndakaendawo kuMozambique neshamwari yangu tikanotorawo mafuta elaki, ende zvakare ndikazobatiswa chifumuro nabamunini veshamwari yangu. Mukoma Nashi, ndiri kutotsvakawo help kubvawo kune maprofita, especially vanoitawo zvemasowe. Kana kuine anokwanisa kumira neni, please ngavandibatsirewo. Vana vangu ndiri kutya kuti vanokwanisa kupera. I only had 2 kids apa, ndangosarwa nemwana umwe chete, handina kana imwe option. Kana kuri kuflea market kwacho mwedzi uno I can say kuti musikana wandainge ndakatsvaga kuti apote achitengesa kuflea market, mari yekuti ndinokwanisa kumupa haisi kana kutobuda. Pari zvino ndiri kutongoraramawo nemari dzemaloja because ndakasirwawo imba muno muHarare nemurume wangu. Please ndibatsireiwo vehama, handizivi kuti zvinhu izvi zvichazoguma zvaita sei. Ndanga andati zvimwe kuda kana shamwari yangu kana aikwanisawo kuita communication neni, totaurirana sevanhu vakafamba vose, toonesana kuti tozviita sei, sezvo zvinhu izvi zvichirakidza kuti kuda zvakapanduka. Vedare iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. Ivo vanga vakati, ndinokwanisa kukupai zita remunhu uyu wandakaenda naye kuMozambique, kuda mukaripublisha anokwanisa kuzotanga kucommunicata neni. Ndikabva ndati zvinotinetsei, zvinenge zvichida kuti iyewo atange atipawo mvumiro yekuti tipublishe zita rake. Vedare munopaonawo sei? Ngatibatsirei vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello Mukoma Nash, inini ndauyawo neconfession yangu, hoping kuti ndichakwanisawo kudzidzisa 1 or 2 people kuti musangoshora kana mukanzwa zvichinzi munhu ihure reMbawe. Nyaya yangu inobva pana mukoma vaya vane confession yamakaverenga vaiti ivo vainge vasingazivi kuti mukadzi wavakawana ihure rinopinda Mbawa. Kunyange inini Mukoma Nash ndainge nditoriwo hure raitopinda Mbawa, ndaitozivikanwa nembiri. Asi Mukoma Nash, Mwari vanokwanisa kungochinja situation yemunhu. Vakadzi vaya vamunoona vari muMabhawa vatone shuviro yekuti nerimwewo gore vakwanise kunge vachizotopindawo muwanano, asi zvinenge zvichingoramba chete. Haisi nyaya yokungoti ndinoda kungoenda kuBhawa handidi kuwanikwa. Mukoma Nash, pano pandiri nditori munhu wekutoti now nditonewo white wedding yangu. Ndakatobvisirwa zvekutobvisirwa chaiko, zvekutoti kana ndikakuudzai kuti ndiri munhu akatobvisirwawo mari inosvika iyo $10,000 munotoshamisika kuti saka pfambi reMbawa ndiro rakanobvisirwa mari yakawanda kudaro. But ndipo pandakaona kuti zveshuwa Mwari ariko. Inini Mukoma Nash, kubva ndichikura ndainge ndiri munhu wekuti I was so loose. Ndakatanga kudata vanhurume at a young age, ende ndaifarira vanhu vakuru. Kunyange munhu akanzi ane mukadzi wake, I was not even worried,
and at that time ndainge ndichitori chimwana chidiki diki. At 15 years mukomanachi ndakanga ndava kutoziva kuti mimba inobviswa. Up until today ndakabvisa mimba dzinosvika idzo kuita 10, but God remembered me kuti pandakazopindawo marriage ndakakwanisa kuzoitawo vana vangu 3. Inini ndakatanga kupinda mubhawa ndichiri form 2 mushure mekunge ndatamba nevakadziwo vaipinda mubhawa. Sezvo ndakatanga kupinda mubhawa ndichiri mwana mudiki mukomanashi, murume wose aindikecha aitomeka sure kuti asangana neni pasina kana protection. Saka ndakagara ndiri munhu wekuti ndaingogara ndakabatira pamuviri. It's either pamuviri paya paikwanisa kuzongorekedza pega kana kuti ndozotoita zvekubvisa nhumbu. Saka I'm not even sure kuti mimba dzandakabatira dzainge dziri mimba ngani, because there were so many times yekuti ndaikwanisa kutoona kuti kuzvandatoita 3 months ndisina kana kumbogeza ndobva ndazobvisa nhumbu iyoyo. Sometimes ndaikwanisa kuskipa 1 month, then the next month ndobva ndableeda zvekutoti ndaitoona kuti apa imiscarriage yaitika. Anyway mukomanashi, ndoda kungotendawo Mwari kuti vakandichengetedza, because gore randakazotanga kuwanawo simba rekuti ndirambire munhurume kuti no condom no sex, ndainge ndatoyaruka. Pese apa varume vaingopinda vakadaro mandiri, and I don't even know kuti chirwere chakatadzawo kundibata sei. Up until today mukoma ndiri munhu wekuti ndiri kurarama ndiri HIV negative. Ndakazotangawo kupinda hangu Pentecostal. From there on ndakazonyengwa nevamwe brother womuchechi imomo vanga vati kure, ndivo vakazondiroora tikatochata. But sometimes mukoma nashe ndinombonetsekana, because murume wangu mukoma handina kukwanisa kumubudira pachena kuti kumashure uku kune rimwe secret rekuti kana akariziva marriage yedu, I don't know kuti tinoramba tiri vanhu vari happy here. It stresses me a lot, but murume wangu ndinomuda, handisati ndambomuchita kubva zvandakatendeuka. The reason it is because ndinotya kuti kana ndikamuudza iye anobva atanga kufunga kuti ndinogara ndichingofunga varume vose vandakambosangana navo pabonde. But nditori munhu wekutoti paari ndipo pandakatoperera, ende kunyange tiri pabonde handitomborina time yekuti ndimukompare nevamwe varume vandakambosangana navo pabonde. That is the reason yandasarudza kuuyawo neconfession yangu, kuti ndinoona sekuti vanhu vakangonzwa kuti uri munhu wakambopinda mubhawa vanobva vatanga kukujaja zvisingaiti. Saka advice yangu kuna bhuti ivavo, chimbogarai pasi nemudzimai wenyu momubvunza kuti zvemarriage ari kuzvida here, because vasikana vazhinji ava vamunoona vachipinda mumabhawa marriage chaiyo vanotoida zvekudaro, but wacho anokwanisa kuvapinza marriage panenge pasitomborina. Inini ndakatanga kupinda mubhawa, ndaita zvekupinda mubhawa after ndatiza pamba vabereki paya pavanenge varara, ndobva ndabuda nepawindo, then kuma 4 am ndobva ndadzoka zvangu ndopinda nepawindo, then I'll pretend as if I'll be sleeping. Mukomanashi, I cannot even explain kuti pandenge ndichiri musikana ulusi wandainge ndiinawo wainge wabva kupi. Pandakazouyawo kuno kuSouth Africa ndikatanga kupinda church iyoyo yePentecostal ndikazoroorwa, but pandakaroorwa mukomanashi pakaitika scandal. Initially I had told my family members kuti ndiri kuda kuti before murume uyu abvisa mari dzake ndinge ndichimuudza nzira dzandakambofamba nadzo kubva ndichiri musikana, so that kana kuri kunzi tikazopinda mumarriage tiri tose iye ange ave neunderstanding kuti mukadzi uyu wandiri kutora akambofamba nenzira dzakadai, but hama dzangu dzakaita kutsika madziro. I only knew in the last minute kuti even though ndainge ndichiziva kuti ndiri kuenda kunobvisirwa mari iyi yeroora kumba kwedu kuHarare, but vakabva vachinja location, vakabva vati no, tiri kufanira kunozviitira kumusha. Apa vainge vachiitira kuti mucommunity mandakakurira vanhu vasazoshamisika kuti ko hure iri rava kubvisirwa mari indava. Saka zvakabva zvangoitwa kumusha kwainge kuine vanhu vainge vasingazivi unhu hwangu hwandainge ndichiita ndiri muHarare. But mukomanashi, it pains me because vakabva vandisungirira kuti I am not supposed kuti ndinge ndichizoudza murume wangu kuti inini ndakambopinda mubhawa pandakamboita sekunge ndainge ndava kuda kuita nharo. Baba vangu vakabva vandiudza kuti kana ukangoudza murume wako kuti iwewe wakambopinda mumabhawa because of your choice, ubva waziva kuti starting today inini I am no longer your father, and kunyange parufu rwangu handidi kana kukuona. As of now mukomanashi, I am happily married and titori madikoni kuchurch, but sometimes ndinombozvibvunza kuti ko dai murume wangu ndanga ndakamuzivisa kuti inini ndiri munhu wekuti ndakambopinda mubhawa angadai achiri neni here. I guess kuti mamwe masecrets ndeye kungopinda nawo muguva.
Vedare iyi ndio nyaya yatakatummirwa navanzvadzi vedu ava. Vedare munozvionawo sei? Vanzvadzi voudza here murume wavo kuti ivo vakambopinda mumabhawa kana kuti vongoramba havo vakanyarara? Hanzi secret yangu iyi I think kuti ndinofanira kungopinda nayo muguva. Awa ndo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.